makati yivari sika rangu ndonzi chamuro wakapiti nasi tine chirongwa chicha chatiri kumandudza chirongwa chicha chatiri kuparura chirongwa chicha chatiri kuunza kumafamasi kuti vagoziva chirongwa chinonzi smart farming smart farming chirongwa tichange tichiuya kwamuri svondo rega rega ratichange tichidzidzisana pamusoro pezvekurima vara rekuti smart rinoreva zvinhu zvine uchenjeri zvinhu zvakavandudzika zvinhu zvazvino zvino zvinotendera kuti mafarmers agorima achishandisa zvishoma achiwana zvizhinji saka tichange tichiudza zvirongwa zvakadai svondo rega rega kuti mugoziva nzira itsva dzaveko kuti mugoziva zvaveko in terms of machinery in terms of mavariety emacrops in terms of information technology yaveko inokubatsirai kuti muproduce more muchishandisa zvishoma saka nhasi muchirongwa ndina Nyson agronomist nyanzvi mazvikokota mune zvekurima vakafundira zvehoticulture vakafundira zveagronomy vakafundira zvekurima kusvika kwazvinogumira saka nhasi Nyson ndoda kuti tibatsirane muchirongwa chanhasi kutsanangurira varimi pamusoro pezvesmart farming muchirongwa chanhasi tichange tichifokasa more on mamistakes anoitwa nevarimi kana vachitanga kupinda mukurima sezvo chiri chirongwa chekutanga tinozvidziva kuti vakawanda vanoda kupinda mufarming sei vanhu vachifanira kupinda mufarming farming iindustry inotendera munhu kuti agoita more profit iye achishandisa zvishoma iindustry inotendera kuti munhu akwanise kuprodusa zvakawanda zvichingoenda pamaketi zvichitorwa nekuti zvatinonzwisisa ndezvekuti farming is the backbone of our economy as a country sezimbabwe zvatinoprodusa muminda ndizvo zvinodyiwa nevanhu ndizvo futi zvinoshanda kusecondary industry kwamunonzwa kuti vanhu vapfeka hembe kwamunonzwa kuti kwagayiwa flower kwaitwa majivis ndizvozvo zvinoshanda saka Nyson ndinokuchingamidza kuchirongwa Nyson ndoda kuti utibatsire Nyson moresa varimi nasi allright tinotenda Mr. Kapita chekutanga tinoti kuna varimi farming is a business kune mamistakes anoitika asi chatinoziva ndechekuti murimi anofanira kutanga padiki starting small kuti zvinhu zvako zvikufambire kana usina ruzivo unofanira kutanga padiki waona ruzivo uchienda uchidzidza uchikura uchienda uchidzidza uchikura wozoziva kuti waakuda kudi kuvaka pakakura kana zvinhu zvakawanda handiti ndo chekutanga chechipinda amene mutikapidza kana munaka right ini maonero angu senyanzvi ine zvechekuita neengineering dzekurima kazhinji tinoona kuti varimi vanotanga kuda kurima pamunda vasina yatinotiyo kuita inonzi land use planning vanenge vasina kuronga kuti vachavaka chii tichizoitei panguva ipi saka tinokurudzira kuti murimi atange ava neyatinotiyo land use planning saka uchaona kuti varimi vanoita mistake yekumhanya kungonovaka zimba haasati atanga kurima at the end of the day zimba iroro richangomudyira mari yeproduction saka richangova useless home ndomaunoona munhu aakutatarika aakuzotadza kurima zvekare nekuti aisa mari yese paimba saka chimwe chinhu chakakosha chinofanira kuitwa nemurimi aitanga kupinda mukunyaya dzekurima anofanira kuita inonzi land use planning kuziva kuti achavaka danga renguruve papi iko kugoziva kuti munda wake unorimika chii unorimika nzungu here unorimika mombe here unorimika chii izvozvo zvinhu zvakakosha Nyson chimwe chinhu chatinofanira kunzwisisa ipapo tinofanira kuita inonzi sizing of things zvinhu zvine mazera nemazera zvinofanira kushandirwa nazvo kuti side dhati hatiite inonzi over investment sekita haingotengwe toda kuziva kuti totenga sekita yakakura sei mahosipawa mangani nekuda kwekuti mahosipawa iwayo anofanira kunge achienderana nelendi yatinofanira kurima saka zvinhu izvozvo zvakakosha murimi usati watanga kurima tanga waziva kuti uri kuda kurimei chekutanga chechipiri uchavakei kukapasita famu yako izvozvo uye chakakura sei saka unozoona kuti vamwe varimi vanotenga zipambu remvura zihombe iye haadi zipambu remvura zihombe saka zvoreva kuti adya mari yanga aifanira kutenga mainputs zvoreva kuti adya mari yanga aifanira kutenga zvimwe zvinhu zvinoti pafamu rake saka mistake number 2 Nyson yekuti murimi anotanga kurima asina kuita inonzi land use planning inoita kuti agobudisa gohu rakawanda maringe nezvaainazvo pagiravhu Nyson ndinozviziva kuti uri nyanzvi maererano nezveagronomy tibatsire zvekare chii chinoitika kune varimi semamistakes avarimi anowanika pakutanga kurima zvinhu zvavanoita chimwe chinhu chakadaiso ndechekuti varimi vanongorima njere asingazivi kuti maketi acharima zvinhu maketi inoda chii maketi zvakafanana nemuenzaniso wegmb
ine magrades ainayo nechibage kana edzimwe mbeu pamwe pachona murimi anogona kurima zvekungorima zvekungoenda asingazivi kuti pane grade A grade B grade C iye orima grade C ipo kusvika grade A atopoira mari yaye yatadza kana ari madomasi vamwe vanoda madiki anoti macherry tomato vamwe vanoda mamedium size iwe unongoti njeo rima zidomasi rakadai rakakura zisobhanga risingadii kumaketi risingadyiwi kamwe chete saka nyaya yemaketi izvi murimi unofanira kuplana maketi yako kuti kumaketi kuri kudiwa chinyi ndorima chii zvinodiwa nevanhu sezvo nyika ichikura iri kukura inenge ichidawo zvinhu zviri quality kana even kunyange kuri kuexport maketi ine magrades ayo ine mastandards ayo ezvinhu zvavanoda kuti tinoda zvinhu zvakadai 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 zvakakura so kana kuti zvakatsvuka so zvakadii ndo nhau iyoyo inokanganiswa nevarimi nhau yemaketi murimi anongorima njere ipapo unofanira kutanga waziva kuti kumaketi kuri kudiwa chii amaina vakapita kana mune zvinhu chimwe chinhu chandinoona naiso chinoitika maererano nenyaya dzekurima takanangana nezveagricultural engineering uchaona kuti vanhu vanonyanya atinotiwo maassumptions kufungidzira kufungidzira ndo kunoita kuti zvinhu zvisafambe mukurima kune chirungu chinoti assumption makes you a bad manager I repeat assumption ndo akuvadza varimi vedu murimi anongopinda mukurima haana research yaaita izvozvo zvinoita kuti murimi arime chinhuma chiri rong murimi anongonotenga mushini haana research yaaita kubvira palifespan capacity efficient effectiveness zvinhu zvese izvo zvinoda kuzivikanwa kuti izvoni chinhu pambu yandiri kutenga ine kapasiti yakakura sei haigona kungomhanya kunotenga unoona kuti izvezvi naisoni zvinhu zviri simbu zvinoitwa maassumption nevarimi zvakafanana nekuti murimi pafamu pake haana reiligeti yekungomezha kuziva kuti mvura yanaya sofa yakawanda sei isu tinoda kuti tizive kuti mvura yanaya yakawanda sei nekuti zvinotibatsira pazvirimwa zvedu toziva kuti mvura iyi yanaya iyi inokwanisa kutipa gohwo here ratinoda kana kuti towedzera saka uchaona kuti varimi vanongoita izvozvo based on assumption kungoita maassumption umwe ndiye anongotora mbeu haazive kuti inonzi chii nevharaiti haatoizive anongodzvara kumubvunza kuti wadzvara mbeu ngani haatodzizive saka vanenge vachingoita maassumption ndo mamistakes andakaona anoitwa navarimi kungava kutenga mombe anongotenga mombe nekuti yakanaka hausi kutoziva kuti bridi ripi rinokupa mari saka munhu anongoita mawira mombe chivhindi kungowira wongotanga kutoita kurima usati zvinoda kuti uremove maassumption maassumption iwayo anobviswa nekuresearcha woziva kuti chirimwa chandaa kutanga ichi kana kuti mhuka dzandaa kutanga kurima ichi dzinoatakwa nezvirwere zvipi panguva ipi wogara wakagadzirira history yakamira sei yemaketi wogara wakagadzirira ndezvipi zvimwe zvingabikwa besides isusu tinovazofarira kuti varime varime vane yatinoti contingent plan kugara wakagadzirira nezvimwe zvinhu zvisingakuonekwa izvozvo zvinotibatsira kuti uve necertainty yeharvest yako saka uchaona kuti kune mainsurance anoinsure zvinhu zvinoinsure kodya inoinsuriwa zvinhu zvinoinsure magreenhouse anoinsuriwa saiti that auite losi yakanyanya kana usinge wasangana nezvakashata mukurima farming as a business rinotoriwo nematambudziko akawanda ari nawo asi chinoita kuti ugokunda hunge uchive neinformation yakazara inokubatsira pakuita madhisizheni ako ane uchenjeri ndizvo zvimwe zvezvinhu naisoni zvatingataura pazuva ranhasi ndoda kuti isusu tinzwisise kuti kurima chinhu chakakosha naisoni ndinorimba tataura mapoints 4 mamwe tichavataura mune chimwe chirongwa asi chii chaungada kungokurudzira varimi muzuva ranhasi pataakupeta chirongwa chedu ya chikupedzira nechekuti varimi vanofanira kushanda nevanhu vanoziva kana usina ruzivo tsvaga vanokupa ruzivo wokubatsira nekuti investment nekuti ukainvesta usina munhu anokubatsira neruzivo warasa mari zvinenge zvadhakwa ndo zvatingataura masho ekupedzisira Thank you, Nice. Ndoda kukutendai varimi nemuteerera kwamaa makaita. Tinokukurudzirai kuti muinveste in farming because mukurima mune mari, muvhu mune mari. Zvisiri izvozvo chete, makadatarira population yedu iri kukura zvoreva kuti demand iri kuwedzera. Makadatarira maindastry yedu ari kukura zvoreva kuti demand iri kuwedzera. Saka demand iyoyo inoda vanovhara gepu iroro. Rinovharwa nani, rinovharwa nesu varimi. Tisinoita kuti nyika idye. Igute vanhu vaende mberi saka ndinokurudzirai kuti muinvest in smart farming inokubatsirai kuti muprofite zvakawanda zvichitanisa zvishoma thank you very much